Kuna bana angane problem emazino. Si ana 1 week ndo bakachichema kuti azino yangu asikuita bo but yanga zvakutoenda mberi akazvimba ku right side akazvimba kudai panapa nepauro panapa akazvimba neuko akazvimba kudai tikabvunza kuti izino ere banda aita akabatwa nemabayo aibva sweta zvokuita ngo munhu adirwa mugomo wemvura arara Barnabas ndo paakapindura maziso pakasoka mutenda muri kushereketera panyete zino rere munangona kutofanara aroyiwa nemuroyi amino dubana ndo kuflya kwacho ino yesamuri yeZimbabwe atichisangana zvakare pa Hot Entrance apa patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika zita ndi Bright Charakupa kutaura kuno tiri kunyatsime kwaitika chitiko chinosuisa nekukatyamadza kumuri yekuorchestra mberi kwazo zvikiri kunyanya kuMandipota family nekurasikirwa naBarnabas anga aine makore 35 ekuberekwa anga achisimbirwa neproblem yezino naika zvakare anga ari shasha pakubata mabacking vocals kuchikwata chaBaba Shero veukama nevashanda nawo nemhuri yeZimbabwe vari kurwadziwa nekushayikirwa ende zvakare vane mibvunzo isina anopindura nemafiro asiri kunzwisisika aita mukomana aiwa ngatiwanze vachitaura ini ndinosi Jonas Kasamba mvenike mukati merima papa zvinopenya penya wedu we kuona taungana so izvozvo tarasikirwa nemumwe wedu watakatishanda naye anozi Barnabas Mandipota ndozo atazoungana apa nasi atisiya nekuda kwa Mwari ndozo ataona takaungana izvozvo bana angane problem emazino saka zino iya pakazouya arante no zino iri kumurwadza ndo statement yatinoziva kuti zvakaita kuti atisiye asi kusazivawo nechiremba kana aenda aitswa postmortem maybe pane zvinozobuda asi zvatakaziva kuti angachirwara nezino ndo yazokonzeresa kuti yasvike ipapo. Barnabas angari artist, full artist because vakawanda vangachimona Bana achiimba chete asi Bana uya anorisa madrum Bana anokwanisa kurisa gitari rebass angatori artist muombe akakwana chaizo nekuya akauya kubendi revanhu achifasa Zimbabwe batiko zino tarasikirwa zvechokwadi ayo angatichemeti netariro isusu hapana zvatinokwanisa kuita because kuda kwaMwari because Mwari ndiye anoita kuda kwake nekushaya kwacho asi tarasikirwa ne 1 of hours wekubendi revanhu asi ngatichemeti netarisiro because kuda kwaMwari ndaita kuda kwake sure. Tinichitarisa mukomana anga ane nguva yakareba sei achirwadziwa nezino? I think aita 1 week. Si aina 1 week ndo bakachichema kuti zino yangu asikuita bo but yanga zvakutoenda mberi atisaziva kuti chichakazoitika. But makafila sei mukoma Kasamba muchinzwa kuti mukomana ashaya nekuda kwezino? Ini nanasi apa ndiri kurwadziwa singaite because mukomana uyu kuvira pakauya kubendi kwedu akazotigirawo kamwe kapoti so anogona kuimba and ane presence pastage achitawo zvinhu zvinonakidza vanhu saka ndiri kurwadziwa nekuti tashayikirwa ne one of the best maybe artists in the future saka ngaticheme tine tariro futi. Alright, tinoziva kuti Bana aimbosumudza show mukoma Macheso vasati vauya. Muri yeZimbabwe mungaitiwo turu yakaterera pane zvaimboita ipapo.
Bana angachita oratimira nifunge zvangachita para achita si toita sebasa macheso ari pano nasi toita sebasa simuse maoko macheso ndiye anorira siyana inaye macheso siyana tashaikirwa nemunhu angachifatsawo vanhu muZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe makadi ndoitwa Nowewo Nyazanda. Nowewo musati pambe nayo kete. Right, yes. Mukoma Nowewo nhasi taunganira chiitiko chinosuyisa nekukatyamadza. Chii chakaunganira vanhu pano nhasi? Vanhu vakaungana panapa nekuda kwekushakirwa kwataitwa nemukomana wayo Barnabas Mandipota. Mhuri yeZimbabwe tarwadziwa chose. Kunyanya kutimu yedu tese kwekusimbira mberi kwazo tabatikana zvikuru nemukomana ende hatina kumboziva kuti mashows atakapesa kuridza tese last Sunday taiva paJongwe weekend iyo yapera hatina kuziva kuti kwaiva kuparadzana nomumwe wedu. Muchidimbo ndingati mukomana uyu kuya kwakaita kwokisira mberi kwazvo ndini ndakanyanya kumuyamira nikuya kwake ndakanzi nevakuru vebasa kuri kudiwa mukomana umwe anogona kutibatsira pamabacking vocals apo. Ini sekuziva kwandakamuita kuti kune mukomana anenge anotigonei zvekuimba izvi ndini ndakamutsvaga ndikakwanisa kuuya naye kusvika abudira kwanisa kuwana basa mberi kwazvo. Zvanga zvakaoma, zvanga zvisiri nyore asi zvakakwanisa kubudira tikashanda naye zvakanaka. Uye taishanda naye zvakanaka hatina kana problem naye. But mhuri yeZimbabwe nekushakira kwataitirwa atisira vende mukomana. Zvinorwadza mukoma. Tichitarisa Barnabas anga ine makore mangani kuberekwa? Barnabas pamakore I'm not sure but anokwanisa kukwana chero 2 kana 3 tinaye. I'm not sure izvo but makore 2 3 tanaye Barnabas. Zvinorwadza. Tichita so mhuri yake zvakare anga ine mhuri yakura zvakadii? Barnabas anga ane mhuri yakati kurei kana sikakanganisire musuno chaichaiwa taidza paJongwe anga itori nemhuri yake anga ane vana vake 3 here vandakaona asi hakusi kuti ndiwo vana vake chete but pane 3 vandakaona ende takabatikana zvikuru asi vana vacho vanga vachiri vaduku. Zvinorwadza. Kumhuri ndingati kuchema pamwe chete nemhuri titori mhuri imwe chete nekushakirwa nemukomana nekuti nanhasi hatisati takutogutsikana kuti ndozvaitika mukuitika kwazvakaitika kubva nezuro kusvika nanhasi hasati anyatsogutsikana hasati anyakuzvibhirivha kuti ndozvaitika asi ndozviripo. Marwadzo totokutarisa kuna Mwari kuti hatizivi. Zvinorwadza. Ndofunga ndisingataure zvakawanda pakushanda kwedu naBhana. Ndofunga vazhinji vanoziva nekuona maitiro amashandiro atoita naBhana nemaitiro ake pabasa. Bhana aigona basa rake. Bhana munhu wekuti ini ndakazvimirira personally. Bhana munhu aiziva basa rake. Ndofunga kune vamwe vaitomboona tumaklipi twanaimboposta ndinaye tichiimba tiri 2 taenda kwatinge taenda out tiri mumaroom memwe ndiye mumwe mumwe aitondi akatoita ndize ngenda kutoita shungu kana kuti serious nezvekuda kuita mabaking because ndiye aitonditi voice renyu tezvara voice renyu iri muona tichibekana so zvinonakidza saka munhu angatijaidza kunge tiri tese angatijaidza kunge tiri paari ndopandiri chani kutokuapa Bhana todai so but apa tezvara because angari mukwasha wangu ndiri tezvara mushure mekunge iye Bhana wacho mudzimai wake anoyerawo dziva inoyera dziva. Saka kubva ipapo takawirirana nemukadzi wacho naiye Bhana saka angatongotijaidza kuti we are now family. Ngekutoti inini mazuva andakatorwara ndisingauye kubasa Bhana always checked on me. Tezvara pamusi kuona kuti pane 2 weeks hamuna kuuya kubasa. Sure handisi kutaura nemi every day. Ndikatomuti aiwa mumwe wangu a true friend haina basa. Unogona kuita kana gore usingaioni. But musi waunomuona kana iri shamwari yako hazvina basa mausingatarimisa munototangira pamakasire but still on checking on me. Thank you so much. Saka takajaidzana izvozvo mukwasha musini. Saka apa chikutonyanyondorwadza ndechekuti chero pandakatomboita nguva asingauye basa akatombondicheka but chikuzonzi Bhana azofa nezino kana nanhasi ndiri kutsanangura ndiri panapa I'm still trying to figure out kuti pakarasikwa ndepapi. Pane zvere zvatikurasika zvatinogona kuda kudzidza kana zvinofanira kuti tidzidze. Pane here isusu but still ndiri kunyatsoshaya kune kupinda naye because
kana kuti nditi ndokundooneka kwaaita here zvinhu zvakarongwa naMwari, sezvo vanhu vanoti kufa muto waMwari, because Bana tapedza kuse Sunday yapfuura iyo isiri yanezuro last week takaridza paJongwe kuona Bana akatouya nemhuri yake, vana vake 4 vanga nawo, wakatouya nawo vaitongogari pari pastage. Handizivi kwanga kuri kuonekedza here, akutoenda ndakanonoka kubvawo paipai ndakanomirawo pamota achitaurawo neshamwari yangu yandaikurukuura nayo inonzi Bhara, ndikati toita sei, toenda kupi, atidai kuti hanzi tanida ndokumba, ndopakasvikawo Bana akati tezvara muchiti papa ndiri panapa, kuita sei, zvanzi ini ndakutoenda tozoonana. Ndikati aiwa famba zvakanaka, tobatana ina ndauziva kuti pamwe ndokutoonekana kwandikuita naBhana. Ende Monday Tuesday vataifanira enda kumaresas kana kusangana, ndakuenda vanhu vanga vadedzwa vakaenda, but iye akakwanisa kuti inini handisida kuuya kuno achida kupowo pay yake. Ndopa totonzwa kuti Bhana akati handisi kukwanisa kuuya, ndikurwadziwa, nditumire zino. Izvo shuwa ini ndonetseka nemazino, Bhana ndonetsekawo nemazino, akatombomarapirwa mazino aya. But ndikutoshambudzika kuti Thursday ini ndichisvika paTanza, Bhana akatonzi anga atoripo, akatouya akatoti akatofonerwa naGivi, mushure mangu afonera Givi kuti inini ndada kuuya kubasa, ndikurwara hangu, ndikavhire masongo angu andajera kuimba, because munhu wese ane slot yake, ende iye ane pake paaikwenenzvera nemazvo pekuratidza kuti pane vende, nekuti ivende richanetsa kugadzirisa, rekuti saka papo paakangouya kuTanza paipai Bhana akabva ngoonekwa nevakuru vebasa, kanzi Bhana zino rako iri zveshuwa raita sei, ranyanyisa, zino rako razvimbisa Bhana, hausi kukwanisa kunge uchienda pabasa, kufanira kuti udzokere kumba. Vakatomutsvagira mota vakamupa, sezvo atinoziva zino munhu ufanira kuti aute mapenikillers riserero, unoita se unobviswa. Zvisinei Thursday takaenda vakakomunicata nemanagement, saka taitingoti Bhana ari kumba, obvious weekend tatoenda kure, chero kanzi apora kusvikira mangwana hakwasotera, because tataenda kure. And taenda takubva kwatairidza musi weFriday, tabva paTanza takabva tatoenda kwatairidza tatiri kupi musi weFriday, ndakaenda kuShurugi Friday. Bhana Thursday ndo yanga abva manheru acho achiti asunzwa mushe nezino. Taenda kuShurugi, hatina kutaura hedu naBhana tichiti aiwa munhu ari kumba. Sunday tamurodhi kubva kuChiredzi kuti tiende kuDukensley yatikaridza musi Sunday, titoriwo murodhi, pakatopinda foni zvosvika kunzi nemukoma wacho Bhana arwara kunoko. Vanhu vese vakashamisika kuti kurwara kuzino achichukitika. Ndopakatonzi naGivi kandifonere mudzimai wacho, zveshuwa Givi akafonera mudzimai wacho akatonzi aiwa vakurwara, vakatozvimba, vakazomboenda paipai patakapuwa mari takaenda kunobayiwa kuti pain zvidzikire. Iye aitoti arara zvakanaka, but zvakazowedzera kuzvimba zvokuti Bhana runzi anga azvimba pese apa nemesi nepahuro. Ndofunga vari kuzoona mufananidzo kutendera kuti apa ane vanga rokuti kana inini hanhasi futi handisi kunzwisisa kuti vanga rere kurunzi kwaakanonobatsirwa pasejari akabayiwa majekiseni, kunzi pamwe anenge ane mota apa, zvachinja zvichazi kuzino pakutaura nyaya yemota. Mumwe mutauri kuno kwatasvika aitamba naBhana wacho ari kuti aiwa Bhana, ndofunga atomboitwa interview panapa, ndofunga atsanangura aiti Bhana anzi akangomwa mvura yanga yabuda nemhino obva ati mabayo, zvabva kwekwe hazvichazi uku zvauku. Saka zvinhu zvacho zvese zvakunyanyotikonfudza kuti pane pakakanganiswa here Bhana paakaenda kuchipatara, kana kuti kune zvimwe zvatiri kuziva, kana kuti ungoriwo inguva yaMwari. Saka nanhasi tiri pakubatikana nekushushikana kutadza kuziva totangira papi toenda papi. Madzisi, iwe uri munhu ane mukurumbira mukati menyika yeZimbabwe, takatarisana nenyaya dzekutambisa makumbo, dzekudzana idzi nedzekufamba nababa Macheso, nechipo chawakapiwa naMwari. Dzidziso yauinayo hongu tiri kuchema Barnabas, asi mashoko auinawo kumhuri yeZimbabwe maviri matatu ekupedzisira. Mashoko andinawo kumhuri yeZimbabwe vese vachakwanisa kuona panguva ino ndichitaura kuti vanhu ngatidzidzei kudanana panguva inoyi. Ngatidananei mudzibasa matinoshanda, umwe wako unaye brother yako, itori hama yako yakapiwa naMwari, auzive musi waanokusiya. Ngatidzidzanei nguva iripo, ngadzekudanana. Let's try to check on each other time to time. Ngatinzwananei, tisagara wakangofungira mumwe wako zvakaipa, mangwana unotadza kumuti sora aenda mukutamba. But vanhu kana nekujaidzana kuona kuti nelove yanga tinayo hapana munhu aifungira kuti Bhana achatisiya. Saka panguva yatine vamwe vedu atinawo ngatidananei. Nguva yekuvengana yenguva yekutambisa. Saka panguva ino ndinomukumbira mumwe nemumwe danane munhu ari padhuze, kungave kubasa, kungave kumba, kungave vanhu vatinoloja. Munoziva vamwe vanogara vachiloja chaipo, varume vanenge vachiwirirana, but vakadzi mudzimba havaonani. Vamwe vanotosarudza kutama pakugara nekuda kweruvengo rwevakadzi. Saka ndadaiti vamhuri yeZimbabwe dai tadzidza kudanana nguva iripo.
taregera kufungirana zvakaipa, patatadzirana toregererana nekukasika, nekuti handifunge pane chinozorwadza kudarika rufu. Chero wanga wakavengana nemunhu unozoita sei mangwana akusiya. Ndo mashoko angu okupedzisira. Mukoma, tinoziva zvikuru maita futi mabacking vocals naBhana. Pane slot zvakare raifarirwa naBhana zvekuti mafanzi eorchestra mberi kwazvo vanogona kuda kurinzwa. Unogona kuritowo turu muri yeZimbabwe yakateerera panguva ino. Bhana hake maikwenenzvera mamakati wandei. Ndofunga vazhinji vanga vakumuziva Bhana kuti pese pairidza Baba Shero song yavo yenyuwane kuridza aitosvika paaizoti song iyoyo yapedza Baba Shero kana kuti imwe yaanofilawo zvinhu zvakamubata. Ane song yake yaiimbira Baba Shero. Kungave kupi kwatiri aingoti Harare ndinoda kutenda kuna Baba Shero vakandinhonga kumarara. Zimbabwe ndinoda kutenda kuna Baba Shero vakandinhonga kumarara. Vamwe vaifunga kuti ndaparara, havana kuziva kuti ndichafara. Vanga vandiita flyer, vamwe vanditaya, vachida kundimwaya, naBaba Shero ndakuflaya. Aminoti Bhana ndokuflaya kwacho. Zvakauma mufunge, tabatikana tarasikirwa nemukomana tisina kutarisira. Zvakangoitika kwenguva diki diki, asi kana uri kurarama kwatiri kuita tiri kutandara panyika, nekuti ndakapedza tanaye Saturday past 3 ndatomufonera shamwari uri kunzwa sei, zvikanzi ndakabatikana. Ndipo pandakazoti ndafona futi Sunday ko maini kuri sei, zvikanzi mukomana asi kutogona kutaura. Ndipo pandakatofona ndakanzwa foni yake yaudarwa nemudzimai wake. Ko maini mukomana ari kupi, zvikanzi mukomana asi kuti sei achatogona kutaura, asi akabatikana. Ndati chitsvagai mota mumhanye naye kupi, kuchipatara. Ndabva ndazofona futi mainini maita sei, zvikanzi kunogwa zvimamira mucheba mukuru. Ndazofona futi after 30 minutes mainini maita zvikanzi takutomhanyisa mukomana kupi, kunhingirikini kumochari. Kumochari mutaura serious. Ndakata foni, ndafona futi mainini mati mapapi nemukomana, zvikanzi pamukuru tato kumochari. Ndakabatikana, ndakapererwa zvisingaite, ndakarwadziwa. Ndapedzisa kutaura naye Saturday, asi akati ari kurwara. Musi weThursday patakaridza paTanzi akandifonera, mukoma ndiri kurwara, ndokwanisa kubasa. Ndati kubasa uya ndikuone condition yako, tisiye tiziva kuti toenda kubasa, tosiya taziva kuti uri sei. Ndopandabva awe achingosvika ndikaona akazvimba. Ndikati no, ngaadzokera kumba. Anga akazvimba ku-right side, akazvimba kudai panapa, nepahuro panapa akazvimba, neuku akazvimba kudai. Ndikabvunza kuti izino here? Akati izino. Mukomana dano uchienda kupi? Kumba. Mangwana kusenifura siya mukomana akazomuperekedza kuchipatara. Amuperekedza kuchipatara, ndamufonera kuti mukomana ambobayiwa, ndarara nhasi zvakanaka. Ndazofona mangwana ati mukoma ndatotanga futi kuita sei, kuzvimba futi. Kana zvinochinja here? Anga risarati pandakamufonera. Ndazofona Sunday paya ndopakatanga nyaya. Ndabudayirwa nemudzimai wacho. Ko mukomana ari kubva, mukomana acharigona kuita sei, kutaura. Alright maini ndiri kutravela, rega ndokufonerai futi. Network iri kuita sei, iri kunetsa. Ndasvika pane network ndakufona tanza pamukuru mukomana ndamunwisa mvura, abva atobuda mvura nemunhu. Ndikati chitsvagai mota mhanyise mukomana kupi, kuchipatara. Zvese zvinozodiwa tozosvika pane network tokuudzai kuti itaiso. Ndazofona futi ndasvika pane network anza pamukuru mukomana takutomuendesa kumochari. Ndakabatikana zvisingaiti, ndarwadziwa, tarasikirwa. Mukomana aida basa rake nemwoyo yese. Mukomana ndiye munhu aipedzisa kubva pastage namudhara takutowadzimira mamaiki ndisound engineer kuti chibva zvaita se zvakwana. Ndofunga takamboshanda nevamwe pani mukomana aida basa rake. Ndiri pakubatikana nerufu rwatenda raBarnabas. Ini ndinonzi Clement Marion. Ndakauya pano Friday Barnabas abatikana. Ndatorwa Barnabas azunzwa mushe, ndinogara muno muNyatsime. Ndakauya ndakaona Barnabas akabatikana akarara pasi. Barnabas chii? Zvikanzi baba ndabatikana, handizunzwa zvakanaka. Achiti ndatanga riri zino, but zino rapora. Ranga riri ku right hand side, but anga zvimba ku
rakatanga riri kuleft akanga azvimba kuright hand side achibatikana achitoti ndakabatwa nemabayo ndiri kuita mabayo kuleft hand side but aiti akabatwa nemabayo aibva asweta zvokuita kunge munhu adirwa mugomo wemvura. Takabatikana kuti chii Barnabas. Tichibva ipapo achibva ati aiwa zvadai zvinhu kuti ndinobatsirikanawo nemaprofita nevanobatsira vechivanhu. Sure anonzi Give akafonerwa tiripo ndakati baba Shero vari kuziva nyaya here zvanzi tine constitution yedu yemubasa hatikwanisa kutanga tananga kuna baba Shero tunoenda through mamanagers. Mamanagers vari kuziva here situation iri paground zvanzi Mudhara matauriro ake airespecta aibva ati Mudhara aiwa ndinoenda through mamanager. Sure takaenda through mamanager vakatumira $70 kuna anonzi Tafadzwa Sunday vanova vanoshanda vese. $70 yakanotorwa tichibva tanohaya mota kuenda kuti anobatsirwa nevanobatsira nezvemweya nezvechivanhu. Tichibva taenda akanobayiwawo majekiseni. Abayiwa kudaro wangawo manheru. Ndadzoka mangwana makuseni eSaturday akabva ndiri mumba make umu Give akabva afona zvanzi Mudhara ndiGivi mwana wamacheso pane vandoshanda navo vese andifonera anonzi Give mwana wamacheso andifonera ndikati Give mwana wamacheso zvanzi mwana wamacheso Mudhara ndiye munhu atondofunga kuti ndarwara ndikati pano vanhu vese vanoshanda navo vese nemamonya zvanzi Give chete ndiandifonera ndikati zvinotendwa. Give akati zvafamba sei zvadini ndikati achitaura naye akati Mudhara ndiri kubatikana. Aiti akabatwa nebayo aibva adikitira asina kana kupfeka hembe kudikitira semunhu adirwa mugomo wemvura. But patakaenda naye kwachiremba abva kubayiwa chiremba akati rinenge mota rabata munhu but ndakambaya majekiseni aya richabuditsa muromo. But chandirorwadziwa nacho chandosvikana nacho chekuti dai ndakanzwa mari dzokuti unozoona motikari yako yanamatidzwa mastika 50 but vanhu vasingauya vachiona uchirwara. Bana akarwadziwa apa tiri vatatu nemudzimai wake mumba umu. Akafonera mukoma wacho achiti ndiri kuChegutu. Mainini zvamira sei? Akati mainini regai inini ndakatobatikanawo nezino rarwadza Bana nepahuro. Zvakandishushikana ndakashushikanawo semuvakidzani kuti mukoma wacho anogoti ndarwarawo nezino kuno nepahuro. Bana zvirizvo zvakamubata futi marimwe zuro chii? Nai chii? Zvikanzi neno ndashushikana. Chinondinetsa ndechekuti ini ndakazobudawo ndakazofonerwa nezuro kuti Bana ashaya. But ndinoti Bana akaregererwa dai pakawanika mari zhinji. Tinoziva baba Shero munhu mukuru chaizvo zvokuti dai vakasvitsa mota yekuti yakamira apa ngaitakure Bana aende kuchipatara. Patakaenda apo maona nzvimbo yatiri dzimwe nzira dzisvike mota nemagarisano atakaita takafamba naye nerodhi kuenda kuti titsvage mota. Mota dzikasvika dzichaja mari dzadzinoda but udziva baba Shero ane mota dzakawanda. Ini ndakabatikana kuti macheso munhu mukuru but nhasi pakuuya chikafu che$2,000 but pakatumirwa $70. Ndaiti dai mamanagers kana constitution yacho varamwa vagara pasi vachinja constitution yavo yekuti hausvika kuna baba Shero unosvika kune mamanager. Mamanager hatizoziva kuti vanosvitsa here zvichemo zvevashandi kuna baba Shero. Ndaziva kuti baba Shero nezuro vakachema pamwe wakazodzwa last minute munhu afa but ndabatikana. Bana ndaimuziva. Ndakaenda show yavo yekutanga muupenyu hwanga ndiri mumabhendi pandakaenda show iyoyo ndakaona kuti munhu ane rudo nebasa rake but rudo harina kupiwa nepaairida but pakatumirwa $70. That's nothing. Bana aifanira kutumirwa kana 500 ndene kana kuenda naye kuchipatara kuchitungwiza waigona kuti tesi ruda $100 unzi taurai kuti munhu anoshanda kumacheso zvinobatsirei. Vanoti hadzishande namacheso toshanda nehurumende nemitemo yehurumende. Pandabatikana ndiri kuti kune vamwe vachifara mubhendi baba Shero ngavangoti kana pane anoshanda munhu aita chichemo ngaajambe haireki auye kwandiri because mamaneji pane pavari kudzvinyirira vashandi. Ndinotenda.
Zvinorwadza baba. Tanzwa zvichitaurwa chinzi zino zvakare raimurwadza uyezve pahuro pinge pakazvimba tiita so mabayo. Tiita zino ringakonzerese mabayo here baba kana pangava pahuro zvakare kuti pazvimba? Maonero wenyu? Bana zino ranga ratopora kana paakaenda kutanza achinotaurira vaiva neshow kutanza vabva vanzi kushow yesande kujungwe vachibva kushow kutanza vaienda anonzi kuzhombe nekuchiredzi but akaenda kutanza mamanagers vakatori haukwanisi kuimba but patakauya apa zino ranga rakatopora but akazenga abuda mota rakazonzi nachiremba iri mota but takabaya majekiseni richabuditsa muromo but chiri kundinetsa ndechekuti hanzi panga pashama. Takauya panapa Thursday Friday achifundira DV zvodai ndakatora mapictures but ndairespecta kuti munhu wekuti anozikanwa nevanhu saka kuti titore mapictures anozonzi abuda pasocial media but ndakazvirespecta but anga asina kana kutsemuka pasaidi zviri kutaura. Inini ndinonzwa kurwadziwa zvikuru singaiti. Ndakatobva kumba ita mutsvaga bvute rangu bva ndasangana nemukadzi waBarnabas pandiri panapa. Akanditi vakoma mamukasei, ndikati mamukasei menini ari semukwasha, mukwasha ari kurwadziwa asi ndokumbira ndiperekedze kumba. Muna mukwasha wenyu ndobva ndapinda mubedroom raBhana, ndapinda mukati ndakamira padoor frame padom. Barnabas ndobva nditi meta basa amai auya ndinonzwa kurwadziwa singaiti asi makorokoto atatu musvike pano. Ndikati usemiri zvikanzi amai ndokurwadziwa. Ndikati chiri zino here zvikanzi mai zino rapora chiri mukatarisa side ranga rakazvimba rapora. Ndobva andivhurira kuleft side zvikanzi tarisai, ndobva ndaona opposite side parise nechipanapa pamba kaita white unge pink like asi pamba pasina kutushuka. Ndikati chii zvikanzi ipapa ndotaura nemi ndikubayiwa nemabayo masaidi ese. Dai zvaibvira makwanisa munotsvagira motikari. Mukadzi wake ndobva apindura kuti ndabva ndotsvaga motikari asi motikari ndaishaya. Ndikati memunashaya nditotsvaga motikari. Takatora nguva kuti tione motikari. It's almost 75 minutes tichitsvaga mota kumashows. Mota dzataiona dzese dzerama mari atandinayo because handine $25 yekuti tiende kuStony Ridge. Vanhu vaida $50 kuenda chete kuStony Ridge vachiti polisi iri kunetsa. Tine wani munhu watakazoona watakataura naye ndikachema naye ndikati patiri panapa tine 25 kuenda ne25 kudzoka. Akati mari namacheso hazviite kuti mari yetiitwe bhadhari tomuti 1000 because macheso ane mari. Tikati ona tiri paurwere smoko tibatsiro. Ndobva tiora tobva tauya mota ndobva yapaka kuseri kwematombo. Tapaka kuseri kwematombo smoko ndobva anokwanisa here kufamba. Mudzimai waBarnabas akati mabayiro kuvarova hakwanisi kuti aite se afambe. Ndikati ndiri senhangu ndokwanisa kumubereka. Zvikanzi alright andi tasvika pamba munhu wemotikari akatera futi kanzvige nditendere ndobva tendere nemotikari. Ndikati mukwasha akati ko maita nguva semusina kudzoka amai pane upenyu here apa nenguva yamaenda. Ndikati mukwasha wangu upenyu hwako ndimwari anenge achiziva asi kana tafamba netsoka dzedu mwari ndiye anenge achiziva. Ndobva achema Barnabas. Ndobva ndati usacheme mwana wangu zvikanzi amai batai makumbo angu. Amai makumbo angu akatunhura asi ndikupindwa nechando. Ndifukidzeni magumbezi anga ainawo Barnabas. Nechando chaitaura seno ndakanobata makumbo ndakanzwa akatunhura. Mota ichibva yasvika. Mota yasvika ndakati mukwasha mota yasvika Barnabas. Zvikanzi meta basa amai patapinda Barnabas nakubatwa nemunhu simuka panga ari nechando chaitaura cheche. Akafamba tikapinda nemota but patakasvika pamotikari Barnabas anga asina kusumudza mutsipa. Barnabas anga akakotama dzamai ndikurwadziwa. Matauriro aiita anga asikatauri sematauro andoita. Aita kakugomera kana kufema. Aigomera Barnabas. Achinwa mvura yachiona ndikati aidzika kunyepa because anga atori nejuice remwana wake anonzi Tina Shindura anga anaro achisvipa mate Barnabas. Vataura mumota vataenda naye kuStony Ridge nezuro.
tasvika Stone Ridge handauziva watiri kuenda kungotsvuku. Tasvika kungotsvuku zvamunoziva zvinoita masowe anoda kana une mukadzi nemurume ndiye anoenda nemurume wake papotsanangudza vakaudzwa vanga varaviri Barnabas nemukadzi wake vakaudzwa. Barnabas ndobva asungwa vagara, mukadzi ndobva asoti zvakaudzwa ndizive kuti akadzoti kudii. Mota yanga tiperekedza ndiyakazotengera Barnabas mvura zvikanzi ndasikaziva kuti uri kwamacheso. Ndazoona kanenge kakuwe kati kawo kakarowa mvura ndobva tadzoka kuno uchisvika naye pamba. Tasvika naye pamba. Barnabas anga asatarise munhu kutarise even akanzi munhu anonyara but anga utendeka uso zvokuti aitanga kakunyara kune munhu. Handabvira ndataura naye kana ndinzwisana kunzi ndakangonyarara. Tasvika naye pamba, ndasvika pagedhi, svika padhofeni rebhedroom rake ndikati memunashe ndikuerege ndowachira murume wangu asi ndine mashoko akandirwadza ekuti vachingosvika mumba Barnabas akati ndibvise bhutsu dzikundiremera. Memunashe vakati bhutsu dzavo anopfeka bhutsu wakapfeka maslippers ufuchi utori pabhedhi hauna maslippers achona zvikanzi dzikundirwadza anzi haunapfeka bhutsu. Ndobva hanzi chirara arara Barnabas ndopa akapindura maziso pakatsvaga mutenda muri noitwa Koleta hazvanzi yaBarnabas Mandipota kubva kumasvingo kubhekita. Tine kuchema kukuru kubudikidza neyo hazvanzi yangu Masira achiti hatina mufaro semhuri. Barnabas handina kunge ndine nguva yakawanda ndichitaura naye. Ndaizama for 1 week foni yake ichiramba, saka ndichizama futi yemuroora ichiramba, saka ndine kushungurudzika. Paakazondifonera nezuro makuseni Makoti akuti tete hazvanzi yenyu haisi kunzwa mushe. Ndikati yakatanga rini? Zvikanzi vava nenguva vachiti ndine zino asi nhasi vari kuti ndine bayo riri kundirwadza. Ndikati saka manga mafungei Makoti? Zvikanzi tirikuda kuenda kuchipatara. Ndikati anotaura here ndigone kutaura naye? Akati regai ndizame kumupa foni ataure. Ndakazama kuda kutaura namukoma Bhana haana kana mashoko avakakwanisa kutaura neni. Saka ndakabva ndati maiguru vari kuzama kuti chii? Vakati vari kuzama kuti toda kuenda kuchipatara. Ndibva ndati chiendai kuchipatara ndichakufonirai masikati. Saka pandakazofona masikati ndakabva ndafonerwa nemwana watete wangu achibva ati sekuru Bhana vanenge vashaya maini. Ndikati uri kurevei? Ndakabva ndataura naMakoti akati tete ndozviripo hazvanzi yenyu yashayika. Takabva tarwadziwa zvisingaiti. Takabva taronga usiku hwokuti tomukira tichiuya kuHarare. Saka taifunga kuti manyemwe kana kutamba. Patazomuona nhasi tikati ichi chokwadi Barnabas hakusisina. Tine kuchema kukuru. Mune urombo muri kwaMandipota marasikirwa nemwana wenyu hanzvadzi mudikana anga ari pedyo nenyu. Barnabas anga ava nemakore mangani ekuberekwa kwake? Kana kuti akazvarwa kuri? Barnabas akazvarwa 1991. Ari mwana wechingani munhu? Anga ari mwana wechinamba 2. Barnabas sekutaurirwa kwataitwa nevakuru vedu, Barnabas ari kunzi ari kundovigwa kumasvingo kubhikita kwachiremwa. Zvichinga kukadoma kwakunaya? Kukadoma ndokwanga kuchigara baba vakazoshayika vakangochengeterwa kukadoma. Ndokwakagara mai vakachengeterwa kukadoma. Semhuri Barnabas asiya vana vangani? Barnabas asiya vana 4 nemadhamu maiguru vedu vane pamuviri zvakare vakazvitakura. Mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angava yapi tichitarisa chiitiko chinorwadza ichi? Toda kuti kumhuri yeZimbabwe ndinokutendai kutibatsira kuchema hazvanzi yedu, tigotenda futi kubasa kwake kwababa Macheso netimu ravo. Aiwa, Mwari vakuitirei zvakanaka, mamira nesu, muri pamwe nesu pakuchema kwedu. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ini ndiri mai vaBarnabas Mandipota. Hadai kutisiya uyu. Aiwa, Bhana kukura kwake kwese takashingaira samai vakabereka. Ndichirera Bhana kubva ari mudiki, baba vake pasina, baba vake vakashaya ari mudiki chaiko asati akuziva kana chinhu. Asi takarera Bhana tichingomuonawo kuti mwana wangu mwana ane chipo chake, zvekuti pandaiti ndakaisa poto kudai pamoto kudai
Bhana aitora zvimastiki zvake zvimuti zvake oveza veza oenda papoto ipapo achinorova nemasticks ipapo achiimba. Panguva yachona iyoyo, mazuva achona iyoyo, paipisa kambo kakaridzwa keNgwenya Brothers, so kaipisa mazuva achona iyoyo, ndokaainyanya kufarira, so achiridza akakura Bhana, tichingotambudzika naye saamai kusvika Bhana azosvika nguva yekuti akukwanisawo kuti awane kubudawo achinotsvagawo, asi pakutanga pachona tichiona chipo chichikura kudaro chaBhana. Bhana akazenge akusanganawo namunhu akamusumudzira anoziva kurarama kwaBhana, kusanganisirawo neni achimusumudzira aona kuti Bhana basi ane chipo. Mambo Ngezi, chifu Mupamombe, ndo vakabva vatora Bhana vachimudzidzisa kuridza gitari. Vakamudzidzisa kuridza gitari kusanganisawo nevamwewo vaibatawo navo, kusvika Bhana aita sei akuziva, takutoona kuti mwana ane chipo uyu, tichibatsirana kudaro ndirimo mukadoma umu. Akatanga kuridza Bhana, tichitoona kuti akutoendawo munhu waakatanga kutoridza naye, akatanga kuridza nevainzi vaMagaya, Livson Magaya, kutotanga kuona kuti akutoridza madrums, akutosimukirawo mwana, zvichingodaro zvichienda. Takutoona kuti Bhana atoita sei atokura, kuzosvika takuonawo akutotsvagwawo Bhana netumwe tumabhendi twaturi tudiki, kuzosvikawo tazonzwa Bhanawo atotangawo kuve nemhuri, chinzwa kuti ndaane muroora. Bhana awanawo mukadzi wake, achingori mumaoko mangu samai, ndakamira samai, zvichisanganisirawo nevabereki, vanhu vavabereki vangu inini. Pakutanga pachona tanga chaipo vabereki vanga vachiripo, vachiri vapenyu, ndo vakashingairawo nekamuzukuru kavo. Kubva papreparation kusvika pachii zvese vakaona kuti vamiramira kuti Bhana awanikwe nekunorarama nekunokura, kuzosvika awana mudzimai wake, tichibatsirana nevabereki vanove vangu. Svikawo vabereki vashaya vakangotisirawo Bhana tiinaye, kuzosvika Bhana izvi zvaazokurawo asvikawo kuendawo kumabhendi akakura, akukwanisawo kuridzawo kumabhendi akakura, kusvika yatangawo kuitawo mhuri yake, akaitawo mhuri yake. Ndo makuriro akaita Bhana. Bhana akangokurawo tichingochengeta saamai pamwe chete nevabereki vaamai tirimo mukadoma. Mama, tinoramba tingoti tine urombo chokwadi nechitiko chaitika. Tanzwa patasvika pano vamwe vanga vachitaura vachiti aiwa, Bhana haasi kuenda kunovigwa kukadoma, ari kuenda kunovigwa kuBhikita. Kukadoma hakusi kumusha kwake, isu tisu varidzi vaBhana. Chii chiri kuitika? Ipapo ndo pandisiri kuziva kuti vari kuzvitaura izvozvo. Zvatondinetsawo, ndatokanukawo saamai vakabereka mwana, vachibetserana, tichibetserana pamwe chete naamai nababa vangu nemadzikoma angu, tichivavarira kuverera mwana. Ndatoshaya kuziva kuti vari kudaro vachona ndevapi, nekuti Bhana akangokura ari mumaoko maamai, akarerwa kwambo. Toti Bhana akarerwa kwambuya, mai vaamai nasekuru baba vaamai, ndo vakarera Bhana basi Mandipota. Chero kuri kunzi vanhu vachienda mukati menzvimbo yekadoma makakurira Bhana basi, Bhana basi vanoziva kuti Bhana basi mugari wenzvimbo yekadoma, achirerwa naambuya nasekuru, vachirima vachivavarira kuti Bhana basi awanikwe nekunokura, tichibatsirana pamwe chete neyu so ana mai vacho. Iko zvino vatsananguri vanga vari pedyo vatsanangura urwere hwaBhana basi tatsanangura chanzi. Inini mashoko maviri semubereka munawo ekupedzisira takatarisana nerufu nemhuri yaBhana basi. Mashoko andingati ekupedzisira ndeyekuti ndarasikirwa zvikurusa nemwana wangu, ndarasikirwa zvakanyanya, ndarasikirwa. Bhana basi anga ane vana vake vanove 5 pari zvino. Mama, tokumbirawo namba dzenyu. Namba dzangu dzinoti 0772 574 048. Dzokoredzai zvakare mama. 0772 574 048.
no Barnabas chiri pano chekuti inini ndiri munhu anounzwa na baba Sharo. Saka Barnabas ndaimuono patinosangana namacheso, ndaimuono Barnabas ipapo. Munhu akuratidza kuti munhu anga ari right zvikuru, ende munhu kuti ndakambotaura hangu nayo mazimai matatu ndaiona kuti munhu ari right. Saka totarisira kuti tarasikiwa zvikuru semhuri yeZimbabwe. Uzokuona munhu anenge ane chipo chaanacho achinge aparara kupararira family iyo chete, asi family yarasikiwa chete, kuti mhuri yeZimbabwe yarasikirwa zvikuru nekuti mukomana anga ane chipo. Ndotomboona mamashows kuti aitika na baba Macheso asati wasvika, iye ndiye aimbotanga kumbovamba nziyo. Saka kuratidza kuti munhu anga akabata bendi, munhu anga ari right. Asi chinoitika ndechekuti kuva right kwemunhu anonzotonga zviri mukati ndiMwari. Munhu toona kumutinisira kuti anga ari right pakuona kwedu isusu, asi kuzozivawo zviri mberi iye naMwari wake, asi pakumuziva kwataita taiziva ari munhu ari right. Yes. Tanzwa zvakare vatauri vachiti akamboshandawo zvakare naMark Ngwazanito zvakare zvemakitare, then ndokubva azoendawo kwaBaba Shero. Makatanga kumuziva kwaBaba Shero here kana kuti makatomuziva way back? Ndakatanga kumuziva kwaBaba Shero, asi chito ndechekuti unozonzwa history yemunhu kwaakabva kuti angambori uku angambori uku. Saka zvese izvo takazvinzwa kuti anga imbori kwaMark Ngwazi, asi anga okwanditika kuti ndizvazvinoita ndizvazvinoita izvozvo. But baba takatarisa mukomana ari kunzi aurayiwa nekuda kwezino. Tichitarisawo kana pangava zviriko here kuti munhu anonzi aurayiwa nezino? Tichitarisawo akasi kwekutanga kunzwa munhu aurayiwa nezino, vakawanda vanhu vanofa nemazino. Zino rinouraya, ende chinoitika ndechekuti varoyi vanoroya zvakanyanyisa. Zino rere munhu angona kutofanira aroyiwa nemuroyi. Yes. Kune mumwe munhu akamboya panapa achichema nezino, achiti madzibaba adaona kunobviswa zino. Mweya akatoona kuti sambviswe zino ro, akabvisa zino rokufa. Yes, munhu akati omuwarini pako. Munhu akati mutumwa shuwa ende akati zino pako pane something chiripo. Pandamupa munamato ndakamupa achinda kunoshandisa munamatoyo. Arikuti pazino apa pakabuda chinhu chinenge chitsono so chikati yes, chidiki so chitsono so chichikofu chinenge screwdriver so chakabuda pazino papo ipapo zino abva atopora. Saka kuti kune vanhu vanoshereketa, vanhu vanobata mishonga, vandoziva kuti vandoona vakomana vai vanoshandisa kuimba nemuromo. Kuti vanoziva kuti katibate mukanwa mupi imomo ndomunobva mazwi kutaura. Saka kuri kuti paya dzimwe dzenhambwe vanhu anga akatoshereketerwa panyaya dzezino. Yes, vanhu vanofanira zvinhu zvakasiyana-siyana baba. Chero musoro cheche vachinji vanogona kutofa musoro, angoti musoro abva afa. Umwe akatoti zvisina pachida ngodziwa zino anodzoka. Yes, saka kureva kuti zvitoriko zvinhu izvozvo. Yes, kozotiwo ndo chinonzi mhepo dzinenge dzasimuka izvozvo. Kozotiwo mumwe munhu anogona kutofa chiteyo, mumwe munhu anonzi akananirwa nechinhu chasina kuona, saka uroko wakutozvimba mangwana utonzi kuti afa. Saka zviriko, mumwe munhu akananirwa nenhunzi chaiyo angona kutofa. Ndakanzwa munhu akambomharwa nenhunzi achida kugadzirwa uchifi kugokwe zino kuchiteketoko aida kugadzirwa mwanzi usabhuku mani. Vanhu vatoungana kuti agadzirwa usabhuku. Family ndakatomboona panapa pane almost 3 years mashure back. Vakauya panapa kuti hama yedu yakafa ida kugadzirwa usabhuku. Akangwereka nangu mawane green bomba pamanza. Ndobva ato time akatogara pacheya. Time mwana kuti muka munhu avasisina munhu. Saka zvitoriko. Saka vanhu vanoshereketa variko ende vari very variko vanoshereketa baba. Saka tichitarisa munhu anonanirwa nechinhu kana ringava gonye omharwa negreen bomb, tichitarisa muninga dzemweya sezvo mudhiko kwacho kwamakawandira zvinenge zviri zvinhu izvi. Unononzi urombo wakamushonga. Munhu anotora mushonga osanganisa mushonga yake. Munhu usati munhu anogona kuti ndabayiwa netsono panapa. Ndabayiwa netsono kuti ndabayiwa netsono. Asi time unozonzwa kuti munhu akazvimba gumbo rerere, gumbo ratodamburwa kuchipatara. Gumbo richatoita munhu atosvika pakuti wafa negumbo. Chikonzero inenge isiri tsono, asi unenge watewa nemushonga. Kune mushonga unonzi muchezo. Unoshandiswa nezvigure kusvika zhinji. Unogona kugadzira panzira dzinofamba vanhu. Unokwadza futi muchezo iwoyo. Kune mushonga zvakare ukuti dzimwe dzenguva inotewa uri mushonga, asi mushonga iwoyo unoruma munhu, iri nyoka. Asi nyoka iyoyo inenge isingatofambi, inenge yatotewa. Ndipo unozonzwa kuti munhu akazvimba gumbo, asi zvakasaitika ndezvekuti azouya aitwa minamato. Unozoona kuti papedza kuti minamato gumbo raserera.
unozona pa tumazino tunge tonyoka ndikongwa nyoka ingwana aiwa inyaya yekuti munhu anenge akatosetwa saka mishonga yese iriko yes mishonga iriko saka mishonga inenge ichitovhiringidza vanhu saka vanhu vakunze kwariko ane mishonga inokwadza vanhu yes vatoriko kune umwe munhu anenge achitorina mishonga chekuti anofuridzira chaiko kutofuridzira kuti ninge arware ende unorwara zveshuwa yes but zvinorwadza kumusha kwedu kwaanga aripo mumudhara kuti aiti akamira kumabhazi wako akafuridzira kuti vanhu ngavarwara vanhu vairwara zveshuwa yes akazotofumwa nemweya madezi ndikatanga kutoenda inini muvhireji mangu inini yes saka wandu vanhu variko saka vanhu vanoshireketa variko mukuru ende mishonga ndiye kutopedza vanhu vazhinji kutouraya but okay tichitarisa benefit yaanowana kana kuti arwarisa vanhu kana kuti auraya munhu inenge iri yei vanhu vane godo manje imunoona kutofira izvozvo kutora vanhu makamera zvimono kutora vanhu mavhidhiyo munoona kutozvifira izvozvo munoona kutongonza chipo chicho kuti mwana wanenge anogona kuchikoro mwana yangu anotochifira chipo chipi ichocho kuno vana vazhinji vanotogona kuchikoroko asi mwana anotanga grade ati number 1 grade 7 kusvika akwenda kusekondari haachatogona afoira chikonzero abatwa nemhepo saka nyaya iripo ndiye kuti vanhu vano godo saka godo revanhu ndinopasa kuti vazhinji vanhu vanzi vaparara chikonzero paita godo munoona kuti matopedza kuti vakaimba incheche imimi kumusha kuti rooms 3 idzo munodziroyerwa idzodzo kumwe nechirongogadzamba pako kuti panake unofira izvozvo dzimwe dzinguva chiche kutaura kwatiita panapa kutongoti regedza ndimbotenga kamotikari kutenga kamotikari chicha kutanga ukatenga mota unoifira undavhitiye unotoifira saka toita sei toregedza kuita zvakanaka here hatiregedza kuita zvakanaka nokuda kuvaroya asi tototisu vanhu ngatishinge kana taita chinja teita ngatinamatei nokushinga kubatsirwa zvinhu zvedu zvitifambira zvakaita zvakanaka chero chitoenda kumagitari uko uona kuti pana vamwe vanhu vanogona kuti kumagitari chaiko kuna umwe munhu ane nziyo inonakidza zvisingaiti tamana nziyo iyika munhu akatidza nziyo inonakidza akomana asi end of the day nziyo iyo inoperera mukunakidza haana kana benefit anowana ipapo ende tu munhu iye hatombofa akasimuka chikonzero kuna vamwe anototsimbirira futi vamwe kushandiswa mishonga chekuti wewe waufa wakasimuka papi ipapo chero kata chinhu chinonakidza sei chinhu changu ngachisatomboonekwa zviriko saka kumagitari uku toti kune kuroyano zvakare nai kwete mbichana zvitoriko nokumadzinza kwacho kwatinobva futi vandoziva kuti mwana wanhenga anotoratidza magitari saka afana kutobudirira saka zvitoriko zvinhu izvozvo saka toti tinoziva zvikuru kune vakawanda vangaite sei tinoziva zvikuru vamwe vanogona kutoti ndingaite sei ndinoziva ndine chipo chandiinacho kuti ndisazowirwa nedambudziko fanira rawira mukomana uyu kuuya vazhinji vanhu vachibatsiwa uchingovhurawo nzira dzenyu ende vanhu vanotoenda kwakasiyana vamwe vanotoenda kuchivanhu vamwe vanotoenda kwatiri maprofeti mapostori vamwe vanotoenda kunana maprofeti anditeka isu kuti munhu kwaunotenda ndiko famba unobatsiwa kupi ikoko kwaunotenda ende unoonekerwa unovhenekerwa nzira dzako usati wafamba zvafana izvozvo holiday tour ino iri serious mina matatu tobata izvozvo baba ikakura holiday tour ino iri serious yes zvinorwadza izvi so yambiro yamungade kupawo zvakare tinoziva kuti vamwe takatarisa panyaya yataungana pano nhasi kune vamwe vakutotya kuti zvinhu zvishuwa rouraya munhu saka pane zvaitika yambiro yamuda kupawo vamwe vaimbi zvakare vari music industry ingava ipi isusu chatotaura chete kuvaimbi ndechekungoti chero vachiriwana nguva yekuenda kumagitari ngavawane nguva yekunamata Mwari kuti Mwari agone kuvabatsira bcause nguva yavo zhinji vanenge vachiresa vachiita sei ngasi vari kukadoma mangwana vari kuchegutu mangwana vari kubed bridge asi ipapai panguva yacho iyoyo vanofanira kuwana nguva yekuti vanamate tu paunodzoka kunze pendasitazorora pai manyawo kuno munhu anokuyeresa oyereswa yes obatsirika ndizvo zvandinotokurudzira kuti ngavasanyanye kunakidzwa stereki nenyika ngavazive kuti kuna Mwari ngavazive kuti kuna vanhu vanotovaroyawo vasingati vabudirire yes ende chinotika chekuti unoziva kuti chero mabhendi members chechayegani munogona kutobatirana mushonga futi yotokuwadzana kuti uyu akundikurira basa uyu ndiye ari kudiwa namudhara uyu ngatiite kuti nditambe naye adzokere kumashure muona saka zvozvo zvitoriko zvozvozvo saka vanhu vanenge vachitoti hatikushandawo neshamwari dzangu tiri tese paukama asi paukama pachovhura ziso yes zvafanira siona sabasa rechiprofita ichi machechi medu munombozara vanhu mumwe musi vanhu vomboita vashoma chikonzero muno vanhu vamwe vaprofita nemamapasa anofamba achihumburuka masowe mavanhu vatoriko futi vasingati vamwe vabudirire vanofamba achihumburuka ndosachizogadzira masowe edu nohoko andogona munhu anoshaya kuno vanhu vane godo munhu anoshaya nguva yoraramba make usiku achienda nogadzira sowe remumwe munhu kuti humburuka chaiko chaiko andogona
mabusiness chaiwo mabusiness ari kuita vanhu mabusiness chaiwo unoshopi paside apo inenge ichitengwa yako isingatengwe iwe dzimwe dzenguva utomboita pamwe dzimwe nguva watanga uchitengesa uyo ari pashopi paside apa anotogona kutomboya uziki papo tosha woita zvanoita papi pabasa pako mabusiness chaiwo aunza ubhuroka mukati maiwa hausi bhuroka kuti utadza kumanejwa wamwana kuumburika mabusiness awo yes unoziva kuti munhu ina ne 10,000 inini asi ndatanga business ne 15,000 ndasa 10,000 iyo business akadona pasi atodona pasi chikonzero business rako wariita asi kune vanhu vari kushereketera saka hauna kuwana nguva yekuva neruzhowa kana guidance yeminamato pabasa pako. Muri yeZimbabwe ingade kuziva kuti kana muchiti kuumburuka munhu anouya achiumburuka pabasa pako anenge achiita sei? Kune vanhu vanoshereketa baba vanotouya kutogara pabasa pako woita mushonga yavo papi ipapo vasina kupfeka variko vanhu vakadaro. Komana tinoziva zvikuru kune vamwe vakatoteerera pari zvino vane mabhizinesi vane makore vekutoti vanenge vane management zvese zvinhu zvavo zvakatorongeka but vari kutofesa maproblems amuri kutaura vangaite sei baba? Aiwa vanhu ivavo vanofanira kuuya tovabatsira kana vabatsirwa zvinhu zvavo zvifamba zvakaita sei zvakanaka. Tine vanhu mabusinessmen wopo mukati umu vatinobatsira pano vachitoyambuka vanogara vari pazhowa vaitofonera nasavira muri sei atiri right chikonzero aizvozvi zvinhu zvangu zvinoda kumbotsikira muchana tomhanya tokunidzira futi business inoenda kupi kumberi hazvirevo kuti iwe uri kuona kuti zvakafanira chero yana wiki nowa muona havamire kukwira makomo kunamata vanenge vachitenda kunamata chikonzero kusati Mwari ndiye mukuru. Yes, saka iwo zvakuona shop yako iri kufamba so kuti ainde zvinamatira inini aiwa uya uitwe minamato. Yes, asati susu vanhu mutenda zvakasiyana siyana kuva isusu kuti chero kwaunotenda kuchivanhu ikoko mhanya unoita zvinhu zvipi izvozvo. Yes, achati kukurudzira chokuti vanogona mazuva ano kuti vakawanda vanhu tinogona asi vazhinji vasingatese vasingazozvigona handi mapaona pamwe pacho unoita cross one waiona kuti munhu uyu ane history ipiwo like watarisa isusu tane history baba kachiti history kuti tane makore chibatsirana nevanhu ende kugara panapa makore achawandisa pa 2010 ndingoripo panapa ukanzwa ndiri kupindura like ndiri kuDarweni ndiri kuBulawayo ndiri kupi ndine masangano ari mese mupi imomo mane nichinda kunosimbisa masangano angu kuti kereke ite ikure asi tikukurudzira kuti mabusiness ngawawane nguva yekunamata chero vari kumugodhi ngawawane nguva yekunamata goridhe reya rinotogadzirwa minamato kuti ringe richibuda pamweyo zvapo sauti zvapo pagoridhe asi pane zvinoita sei zvinoitwa ipapo kuti zvifambe handi mapaona. Yes, saka tikuteresera kuti isusu vanhu ngavazive kuti vanoda kubatsirwa ngavazamwe munhu anobvati uenda kuapostori asi iye manheru achitosibva akuna unganga kake manheru kwakutobva akuna mupostori wake saka hakuna munhu asingabatsiwe munhu esanotobatsiwa asi kungoti vanhu anotibatsira ndovakasiyana siyana chete saka vanhu hamuzoona kuti ndingabatsiwa pakati asi munhu esandese anotobatsirwa. Yes, untonza machiro tanza aiwa kupiko zvinamatirewe asi the more time munhu yani kwanotese kwakutoenda ana papa akutoenda kuti kuna kwapapa ndikwanitoenda ndomugona. Yes baba pane video iri kutenderera nhasi pasocial media ndati aiwa ndakasvika kuna madzibaba masango da kumbovabvunza kuti zvinombofamba sei. Pane mukomana buda aine nyuchi dzichimomotera so saka angaitotaura kuti munonyeperwa nevanhu vanoti tinoita zvenyuchi tarisai ini handakana mushonga wandinawo but ndatobata nyuchi bhokisi racho renyuchi riri pamusoro pemba. Mungapo uchenjedzo kumhuri yeZimbabwe takatarisa nyaya dzenyuchi kuti zvishuwa zviri kwere kuti munhu anogona kuti omomoterwa nenyuchi kana kuti zvinombofamba sei icho kwadere zvezve zvenyuchi ndikatanga kuzvitaura vanhu vachiri kumhanya kunyuchi ndakambotaura ndiri mavhidhiyo andinawo mashuroko ndakataura ndakati zvenyuchi zvezve dzakawanda dzedze hakuna nyuchi yeuroi baba inoya iri 1 inokuruma ipapo zvekuteka kuruma ai imimi mutanga kutopenga ipapo mutanga kuzvimba musoro so nyuchi yeuroi chaiyo nyuchi dzekuti dzinofamba dzakati kugara mumandira dzedzedzi aiwa dziriko dzinoona kutumiwa nemunhu dzinoona kungoya so dzomhara pamusuwo so dziriko kuda kudzipisa dzipisike dzichitoruma vanhu uchizoenda kunotaurira nekuti anondinenge ona dzabva. Yes, kwere dzinomomotera vanhu dzedzi baba aiwa zvezve hazviko zvezvezve dzedze feki nyuchi hakuna vamwe vanototumira makudu hakuna zvinizvo zvandakazvitaura pamashure kuti hakuna. Problem yatinayo vanhu vazhinji tinoda minana stereki yatinoda isusu vazhinji vanobatsiwa vanoda minana stereki saka isikaisawo minana manje vanonobva vamhanya kuti ikoko ndikunechi kune chokwadi asi pamba checross one eye oona zvimunhu zvanoita ndezvechokwadi rezvi ane mapona.
ini baba ndizakuona pana munhu akaya panapa chandinogona ndogona chandisingagone ndotokudza kuti aichi chatichigone ichi kuroti ndakuziva zvandiri kuita vazhinji vedu ini zvenyu kafa zvenyu chandiite hakuna ende nyuchi zafuti hakuna zvinyu hakuna saka vhidhira mautona irororo vachitotaura munhu iyeyo akutaura chokwadi vazhinji vanza nokutorwa mari mukati mune dzimota handiteka vachinzi tikusendera mbavha nyuchi kumbavha cho kamutensendera nyuchi ngamboya kana munhu wanapo kuti aini ndakambobiwa nyuchi dzakatira dzakasimuka hakuna andimapona asi nyaya dzekuti uchidzokera futi kuti kumari yangu mbva wanzi nyuchi dzedzedzi uda nditenga kutumira nyuchi dzedzi utenga kuturuma iwewe izvozvo munhu nokupanika anobva atotya ndogona yes saka sekuti isusu vanhu ngavange vachiziva kuti kuna Mwari chuzvo vanhu zvatinogona ndikuchenjedza uno vaprofita nevanobatsira n'anga dzingave chi zvana nyuchi ngatisiyei ngatite zvinhu zvinokwanisa kuti zvikomborere vanhu panapa ndine hoko shuwa dzekuti kana munhu abirwa tinokwanisa kugadzira netsoka dzemunhu wacho apa atsika ndipo tinokwanisa kugadzira kana abvuta kana tangatora mubhegi racho ndatinogadzira kana atora zvekuti apwanya pamba papwanya napo pacho zvashandisa zvinhu zvose zvatinogadzira ingave mombe yabiwa mombe yepo yafuniwa ipapo pane zvatotora papo togadzira indira zvokugadzira ndinoona saka tisi kuti kugadzira kundo kuriko kutosanganisa so mina matida tinosanganisa togadzira kuti munhu apenge kandi munhu asangane zvandese zvanosangana nazvo yes already isu tinoona tino matestimony nezvinhu zvatakaita zvatakaita andimapona saka isi kuti zvinhu zvenyuchi hanzi ndadziona saka toti vanhu vari kunyeperwa akabvunzawo isusu zvatinoita manje mukuru ndezvekuti ini handikwanisa kupinda mutektori yevanhu munhu anenge achiita zvinhu zvani zvake ivo vanhu vanobatsirwa ndivo ngavavhurikiwo iyo zvainoti pane munhu achitituka panapa kuti udzigonewo chete saka siya kuno vanhu zviita se vanhu zvigona vaite yaino kuti vatodiko vanhu vakadase vakadaro isi kuti ngavaende tinosangana kumberi uko asi zvati moto mashanga haubikise bhinzi ba hauchibaga achibve asi moto huni unoibvisa chibage unoibvisa bhinzi ndataura shona yekuti kudi ipapo ishona yekuti kana munhu uchiitira zvekunyebera vanhu zvakazhinji basa rako halast asi wakaitira vanhu chokwadi zvaunokwanisa kugona basa rako rinotase rinogara yes chokwadi aiwa ane nzeve anzwa so mashoko enyu kupedzisira kumuri ini ndinongoti vagari vemubhindura ndirimo mubhindura kutanga musi wechitatu kusvika sande nendiri mubhindura along Shamva Road paseri peteo 1 apo ndichange chibatsira nevanhu vese ipapo saka vanotibata pa0773 066 354 kana 0776 581 704 kana 0776 581 698 kana kungotora pasi apa dzichifamba namba dzipi idzodzo dziripo vanotora ipapo wofona kune vamwe vanoti aina ndiri kuonekwa isu tine mukana wese kuti amaprivate tinotobhuka upiwa appointment yako ubatsirwa wada kuya paruzhinji unongoyawo paruzhinji parugare tinowanika pa AC35 muna Mambo Tuesday, Thursday neSaturday tiita ma111 for free kumunhu wese Tuesday, Thursday neSaturday tiita ma111 for free kumunhu wese kozi tikune munhu ndayo asida kuonekwa asi ndoda kuti yapamba ipapo pozi pamba ndakuyawo pamba ipapo asida kuti private yani yangu unongobhuka time dzako ouya ubatsirwa vari kunze kwemhiri yemakungwa zvakare tinovabatsira futi online vanobhuka online yavo wobatsirwa then wabatsirwa kana pane mina matida kutumirwa yotumirwa zvifamba zvakanaka yes aiwa tinotenda baba tanzwa zvakare pambotaurwa nyaya yechirongwa chamuda kutanga chine chiitwa nemandi yega yega ungapawo mhuri yeZimbabwe kuti zvinenge zvichifamba sei chinenge chiitwa chirongwa chachinge tichiita chirongwa chekuti panapa tinombota live ipo panapa tichibatsirana nevanhu vanochitaura matambudziko anosangana nawo tichivaprofita tichibatsirana nani nawo vanhu vagone kukomborerwa vazhinji vacho yes zvakare tisati tavhara ndokuti vanhu ngavadhiraivhe zvakanaka holiday ngavafambe safe holiday ende ngavatanga vanamata kuna Mwari ende vanhu ngavasamhanye ngavasadhiraivha vakadhakwa Mwari vaitire zvakanaka tichiri kukudai hama dzangu kutenda
Mafiro aita Barnabas Mandipota arwadza asiya mudzimai wake ane nhumbu nevana 5. Mukuru wacho ari grade 7 kutaura kuno. Avo vana ava vatotarisana nefuture isina guidance yababa. Zvinorwadza muri yeZimbabwe. Kunyange kuchipatara vari kuti ashaya nekuda kwekurwadziwa nezino, mota pamwe chete nechirwere chemabayo. Izvo zvatemesa musoro veruzhinji rweZimbabwe vari kuti zviri kupindirana papi, asi mumastreets esocial media vakawanda vari kuti rufu runogona rwakonzereswa nemaspiritual attacks kubva kune vamwe vaimbi vari musame genre. Barnabas asiya gwanza risingakwanisi kuvharika muorchestra mberi kwazvo, kunyanya mhuri yake, vana vachiri vadiki chaizvo vasiyiwa ava. Zvinorwadza hama. Takuisirai nhamba dzeEcocash dzataurwa namai vacho pasi pamascreen enyu. Kune vane mwoyo chena nekuda kubvisawo ingava chema kana angava zvawo mashoko enyaradzo kumuiye kwaMandipota. Aiwa, makasununga kunge munge muchitaura navo, but please uyawo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti maonawo sei rufu rwemukomana. But don't forget again to like, share and subscribe to What Zim Trends so that whenever we post our latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.